asimupfudzi wangu anenge ainevi mweya mutsvene akunyaredzei asi pane condition tose takatadzi ndakuvhara kuti ukwanise kuti mwari kune vamwe vanozvanzi mwari ndiwe munhu wese ehe asi wakauya kumba kwangu kuamerica ka wakanoka pado ndini ndinosarudza kukuzarurira kana kuti aiwa imba yangu haumbosvika uchingopinda anyhow akambudza kuti kudenga unongoenda ndiye kumba kwako imba yese ine mitemo yayo imba yese saka mwari munofunga kuti irema kuti vangatadze kuisawo mitemo yavo jesu anoda kugamuchirwa wokonfesa zvitadzo zvako upenyu hwako unoshanduka regai ndikutaurirei ndainwa hwawai bvunzai mukadzi wangu uyu munoudza ndaikwanisa kupedza mari yenight $1,000 US handizi kutaura handizi kutaura $10 aiwa ndikutaura 1000 anight zvinokutaurira something kuti mari yehwawa handiisha here ndinokwanisa kutotenga bhawa handizi kukunyepera mudzimai wanga aripo witness asi zvandiri kutaura izvo handizi kudada ndiri kuda kukutaurira kuti zvemari what shall it profit a man to gain this whole world and lose my soul zvinokubatsirei kuwana kutenga mabhawa acho mazimota iwayo mweya wako warasika kana usina jesu there is no way you can finish well amen haleluya inini tora zvese zvandiinazvo wondisiyira jesu I can start all over again thank you lord saka chiripo shoko randinoda kunamata nemi pane ino nguva ndinoda kuti utarise upenyu hwako uzvibvunze kuti uri kufamba here nemanyuwao uzvibvunze kuti uri kufamba here step by step step by step najesu uri kufamba naye here step by step najesu muri kutaurirana here zvakanaka here mumwoyo You can hide from people, but you cannot hide from God. Taneta neva nyenyeni. Jesu. Nemu sita ra Jesu. Nasi uri kutendeuka. Jesu. Wakatendeuka. Rega ndikutaurirei, your life will never be the same. Mudzimai wangu ndakamuudza kuti mumba mangu, mudzimai wangu anoziya. Ndakamuudza kuti ini kana ndakuda zvekunamata. Ndakuita zvekunamata. Nokuti pandaita zvekudhakwa. Ndaita zvekudhakwa zveshuwa. Kana ndaita zvekuhura. Ndaihura zveshuwa. Saka iko zvino. Ndakunamata zveshuwa. I don't care what you say. Chiripo ndikukunamatira nhasi. Kuti Mwari wekudenga. Akubatsire kuti umunamate mumweya nemuzvokari. Amen. Amen. Wakadaro. You will finish well. Amen. Magumo ndiwe ane ba. Mwari akuitire zvakanaka ngatinamatei. Ndoda kuti unamate neni munamato uyu. Ngatinamatei tichiti Ishe Jesu. Ishe Jesu. Ndinokutendai zuva ranhasi. Ndinokutendai zuva ranhasi. Kuti makandifira pamuchinjikwa. Kuti makandifira pamuchinjikwa. Ndinouya kwamuri. Ndinouya kwamuri. Ndinotenda kuti makavigwa. Makamuka zuva retatu. Upenyu hwangu. Ndanga ndichifamba ndisina manyuwa. Hongu ndaienda kuchurch. Asi ndanga ndisingafambe step by step with you. Ishe Jesu. Uyai mundishandure. Upenyu hwangu. Ndoda kuti ndivhare ndichiti amen. Kune vechidiki vandiri kuona. Ndoma leaders emangwana. Young people vandiri kuona vasikana nevahombe. Ndakambosvika age iyoyo. Ndoda kuti ndikutaura real life. Hapana chamunokwanisa kunditaurira. Nokuti inini ndakamboenda kujeri. Ndakamboita mafraud. Chokwadi. But I'm a very intelligent guy.
But munobo zacha itika. Satan anga wada upara za upenyu wangu. Amen. Ne wawa. Aida upara za upenyu wangu. Nembanje. Amen. Ne mahure. Amen. Asi rekandiku taurire. Urukuona chakuku wakanditarisi. Amen. Amen. Ama zamu zimazakato karai baba. Baito nita me right off. Baito na babana. Baba wangu wa garawa chichema. Rukuda ku encourage ya umwe munu. Kuti, you can make it. Amen, amen. You get, wangu wa driver mota indi naivu wati, it's over. Wale nguwa za ishika yotinda yada ushura. Saka nduda kuku encourage ya kuti, shino panza wa shaka jani. Asi waka tarisa kuna jeso upenyu no chini. Ono chini. Saka mboenda kuna jeso, naka mborasika futi. Ndewa zotanga kubenda, maria senu baitaka upenyu. Dilema degree. But in the ego, school, Seguru, and Rosan, and you could be high school, Jenna, and I high school. Four. Did you go to much it? As in the Satan, Unonipa. What can the end is a good coro, Miriko Makumba, which America, a legal government, I've been to so many countries. But so good, you can finish well. All you have to do is change your life and look to Jesus. Mwari, adeshekuita neupenyu wenyu wana wasikana wadiki, newa komanda. Give me my future president, give me my fundis. You can make it. I want to encourage you. I want to encourage you. Kana kwa Amerika kunonza kwende, ndaka kwende sei. Vama wakata kwende kwa Amerika, haa, zija pera andeswe baizi. Urugu nyepa. Ndaka kuna nisina baskoro, asitine moti kari five. Ndaka kuna nina shoe one, zimwezane ndenga nato ziba. But he goes, Nelly, shop you could take us a hempers and I now have a shop, my wife has a store. Zandaiba hempe, this sinner, as yes, you know that we just go. Next year, we don't have to container. Yeah, hempe. Hempe, when it's well, you're better, but it's a number. As now, you can share the Yannicka, the Yannicka, put the government of fake. Amen. Saka mwari wukutenga, kuna mwinkaneja. Eh, amira ni kutoza wema ningina nangani zamu. Baba, mira iti mota ura shoko. Mira iti mota ura shoko. Tino karatia hapa ni zirema smaze karai pasi mtara. Imi mabati uze kwenda kutenga. Tuka mota ura kwa nini. Yes, wape nyuwa chararamu. Ndumula kutoza ura na imeshi. You can make it. I've seen a bass up to Baba was saying, Gabuchi Tumbisa, in the Gaburida, Pamurambed. I think you can tell us, and you go, hello, hello, hello. Amen. Yes, sir. Do not meet one appointment. Who is not only Argo Zimbabwe and Yende Kumu and Shamirazo? Amen. That's how special I am. Yes. As a Satan, what can you bear? Zima, my Baba, and someone said, Baba's. Kundipa malebo. Ndaka aramba ne muzita la Jesu. Ndaka ti Jesu. Aleluya. Maka uya. Kuti ndiva chisikwa chicha. Ndosaka shokora mwari lijiti unofanira kubarwa pacha. Saka iwe neni. Tinokwanisa kubudirira. Aleluya. Unokwanisa in the midst of a storm. Aizi mari inoita kuti uwe ne peace. Aizi mari. Chokwadi. Ni Jesu. Saiye. Mbrabo zote ya kwana ne asima. Chirembaga ni tahira pike. Satan unoreba nema. Saka pore kwa asima inu. Amen. Saka pane wane shirwela. Jesu ano poresa. Amen. Zimwe bibi za muno itaka iti. I pressure. Pressure inoda kupiwa kuna Jesu. Amen. Muzatakure pressure. Ipe ipa na Jesu. Mwari wabune nga kuro bafaze. Hallelujah. Dino pari za kushika mangwani. Amen, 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 amen. Thank you, Jesus.